Unonza? Tapiwa mkura. Tapira mkuu chishaitika. Tauraya munhu nechigero. Nguwai. Usiku. Mwana wani? Zita ramai wacho handimuziva ndagara nasekuru wacho. So wamura sei mwana? Ndamubaya nechigero. Pai? Pamutsipa. Wamutora kupi mwana? Ndakandakarara naye mumba. Wakamusirwa akauti wanga uchimuchengeta ndiwe? Ndakamusirwa nezuve kuti ndichengete because wanga wachiti pamba panozobiwa kuti mwana asalega pamba paiti. Ora saka iwe waura yanga achida kuendesa kupi? Panga paine munhu anga akapfura pachiti ndikuenda pamashopu handizi mashopu ari side ekuno. Vhati ndiri kudzoka. Munhu iye anditoziva nani naye akanontora ndinaauyu iye uyu tichitobika. Mucheka zvombo zvake kundi asina zvombo anesu kutomona tichimona akanyatsonzi hwe kuita zvokuvedzenga kunge vari kuvedzenga nyama yekusasika vachivedzenga anesu munhu. Mwana akatanga arepo, mwana arepo ndobva achekwa futi nhengo dzake. Matauriro avakaita tatakatoona kuti munhu angakadi vanhu vanga vakatoronga majiri avo nemuprofiti waiti muprofiti waigara nayo. Tinongochema nemutemo kuti kana tikata vanhu vanenge vaita zvamamadhazve ngavanga vachingazodzoki muvanhu ngavanga method kuti kana achigara kogara vachirama vari kuti mweya wokuuraya uya ndiona unenge uchingomubata zvakare. Bhurugwa rako iri rine ropa iri nderei rabvepi zvikanzi zvaita kuti takauraya huku manheru saka andofunga ropa iroro ndo rakadaukira pabhurugwa rangu. Asi wakumaona magemenzi aya handitika nezvembe zvake zvese toda kuzvipisa. Ngati zvoni mwana uyu andinetsa zvisingaiti kune vese vandakauraya vanobvira wandinetsa semanisira ndiita mwana. Ukamurova umboti ndiperoro umboti nyapa kuti madam musambundurova zvenyu ndakatorwa brain. Andina brain, mama wangu akandiudza kuti wakatorwa brain. Ndopo wakazonditeerawo inini kusowera ndakavhurawo pasaikusaidi nechekudzasuku. Akafamba mukomana achigogodza. Ndashayiwa mwana. Endaona dhora zarurwa. Endaona cheni yabviswa. Tasvika pamba pari kuchemerwa anesu kumba kwasekuru vake baba vamai uko kwataona mhomo yemuCaledonia yaungana ikoko kuno kuEastview. Vazhinji vataura kuti zviri kurwadza. Tataura nemudzimai anoti iye aitodzidzisawo anesu kuti akwanise kuverenga. Anesu achitomuti madam ati zvinorwadza zvakaitwa mwana uyu uye mwana uyu anga ari mwana munyoro. Ngatinzwei vachitaura. Gogo wako pano ndanga ndiri madam vaAnesu. Ndanga ndiri madam wake ndichimudzidzisa mwana uyu. Mwana uyu mwana anga achiteerera anga ari mwana munyoro. Anotumika nyore. Mwana iyu mai vake vachitambudzika zvemhando yepamusoro kuti vaite kuti adzidze. Vakauya vakati gogo ndoita sei kumwana wangu ndoda kuti mwana wangu adzidze asi handina mari yekuti adzidze. Ndikati aiwa mwanangu uri mwana wangu ndiri mai vako unopota uchindipa semagonero aunenge waita. Pawashaya washayiwa pawagona undipawo. Ndarwadziwa naAnesu please. Anesu andibata. Musi chaiwo wakazouraiwa Anesu. Pamba pangu pamugwagwa apo ndo panopota idarika napo achibva kugarden kwasekuru vake ivava pari kuchemerwa panapa. Madam yamutore nzime kati Anesu waita hako ndinadzo waninga dzirimo mugarden. Mungarambe nzimbe dzangu naye madam kati chindipa imwe chete. Mwari vakatoziva kuti muri kutotaura rwekupedzesera hamuchaona nezvi. Anesu vakazvarira nyika kuti ifare. Iwo izvozvi vari kutostroka divi riri kutooma izvozvi neshoko yekufa kwemwana wake kuti ndosiyirwe baba wangu mwana baba vanomuita zvioni zvikuru zvakadai. Anesu atirwadzisa nyika ino yarwadziwa nekufa kwemucheche uyu. Kumureva kumucheka zvombo zvake kundi asina zvombo Anesu
kutomuona tichimuona akanyatsonzi hwe kuita zvokuvedzenga kunge vari kuvedzenga nyama yekusasika vachivedzenga Anesu munhu. Tarwadziwa, nzvimbo ino yarwadziwa nekufa kwaAnesu. Afa mufiro kunge waJesu Kristu akaiswa pamuchinjikwa kunzi waya. Kunge munhu mukuru ane mhosva dzaakapara 14 years. Achiningirikina nevana vamai vake ane zvivana zvamai ake zviduku chisikana nechimwe chikomana zviduku. Aiona madam kwanzi namama ndiuye nevana kunoku nhasi vabuda vaenda kubasa saka vana havana vokusara navo kumba vachiuya navo kumba uko tichitobikirana pamwe vashayiwa chekuuya vakatakura totobika zvatinenge tichigona kubika. Vana vanga varipi musi waitika zvese izvi? Vana ava Mwari vakazevezera mai Anesu munzeve vakati enda nevana vako. Vana ava vakanga vaendwa navo kumanyaradzo kwakanga kwaenda mai vacho. Vachibva vasiya muhombe uyu. Vachibva vasiya muhombe vakati muhombe uyu ngaachisara azoonana nebhinyairi razobhinyairi. Kuti mbavha kana dzikange dzauya mbavha vanoona dziviriro. Izvo vaperekera nyama kuvadzimba. Anesu akati kwakanyama mumba imomo zvisina akazoziya asi ndotenda Mwari vape musoro vakaita kuti zvibude pachena Anesu asati atombovikwa. Akafamba mukomana achigogodza. Ndashayiwa mwana. Ndaona dhora zarukwa. Ndaona cheni yabviswa. Panosungwa necheni padho pacho. Ndaona cheni yabviswa saka handisi kuziya kuti azoenda kupi. Achinoka madho pasekuru pacho kunoku akanoka akauya akatozoita munamato kuti shedza vanhu kuti uyaende kunamatire aine ropa mumaoko raAnesu. From there ndobva aenda pane vamwe sekuru kuku sekuru ndikutsvaga mwana ndashayiwa Anesu ndamushayiwa mumbamo amo waita zvekudi ungashayiwa nemwana wawina muri vaviri muri mumba vachifambisa sei koro bhurugwa rako iri rine ropa iri ndereirabvepi zvikanzi zvaita kuti takauraya huku manheru saka ndofunga ropa iroro ndo rakadaukira pabhurugwa rangu. Pane vakatomubvunza nyaya yeropa ranga riri pabhurugwa hongu sekuru vanonzi sekuru vanogara padhuze pedapa ndo vakatomubvunza kuti ko ropa riri pabhurugwa rako iri rauya sei vava kususpekta chimwe zvinhu. Alright vabva ipapo vafamba vaenda pamusuwo paAnesu pamai ake paakafira ipapo vachingonodai pasitubu pasitepi yekutanga kudai heri ropa rakutoyerera pasitubu paya richienda pasi ndobva vatizve sekuriro vaya ko rimwe ropa zveiri tambosangana neropa pabhurugwa rako izvozvizvi takuona futi ropa pamusiwo ropa iroro nderei rabvepi zvauya sei kuti ropa rive apa haana kupadaira. Ndobva vatanga mani kuti iweka une zvaunoziva pamusoro pekufa kwaAnesu. Apa pane muhwezva muzvuzvuru kunosvika kuhwai muzvuzvurudza asi ropa richita doi rikasvika panenge pane zvimabhambo ropa rodonha akasvika panenge pane zvimabhambo ropa radonha kudakara paakazosvika naye paakamuradzika. Makumbo akanga akaita zvekudai makumbo emwana instead yekuti makumbo adai asi akadai hatisi kuziva kuti aimurwisa neminzi dzipi kuti aitei. Chese ichi chinina chose ichi chakachekwa chekuwetesa ndicho chakanga chasara. Zvombo izvimwe zvipapa sisira saka ndo chakangongoreba zvombo zviri panamazvitora zvombo zviri panamazvitora vana kuti taura mushi atanga kumurova futi ndopakazotora kuti amene wandapawo wadarika neparodhi apa ndiye wandapa zvombo izvo zvandisi kuziya kuti ndiani handimuzivi ndatongotanga kumuona ipapa. Anesu atishungurudza nzvimbo ino atirwadzisa. Mwana anga ari patient manzwa anga ari mwana anoteerera ane rudo futi. Hautina mbonzwa muarea muno matigere kuti Anesu kana kuti arova nhingi arovana nemwana wekwanhingi hazvina kumboitika muupenyu hwaAnesu. Kudakara nhasi Anesu aenda tasirwa ronda nzvimbo inotasirwa ronda pamusoro paAnesu. Ndanchimudzidzisa mwana iye ndanchinzwa kusununguka paari asi mwana iye akandirwadzisa anga ane ignorance pakudzidza kwanga kuchimunetsa kubata kwanga kuchimunetsa anga achifanira kunge ari grade 6 or 7 asi nechapamusana pekuti mai vanga vashaya havo mari haana kukurumidza kuenda kumberi. Anesu takumuita ma3 letter words grade ECDB BOG
B-egg, beg, B-O. My simple words. Read, get rid of. Ayatadza. Ukamurova, mboti ndipero, mboti nyapa. But madam sambundro zvenyu ndakatorwa brain. Andina brain, mama wangu akandiudza kuti wakatorwa brain. Mwana wangu ndosaka usingagoni. Mimi mamuri medem wekumudzidzisa ndosaka ikuti medem. Ehe, chikonzero chekuti ndiri muticha wake mudzidzisi wake. Anesu tarwadziwa ende tarasikirwa. Ironda risingarabhike pamwoyo apa. Rani ngachingondudza kuti murume uyu akabva azobatwa nani paitsvagwa vana mwana vanhu vakanga vakawanda iri zvoti vakabva vangomubata ipapo. Mwari vari kudenga vanoshamisa, vane maitiro avo voga. Akasiya pedza basa rake rose akanozvambaradza mwana kusango uko, akatanga manje kuchienda kunobvugudza kuna sekuru vake. Ndashaya mwana. From there aenda pana sekuru apa, ndashaya mwana. Vakati handei pavakaenda ipapo kati iwe unozotaura kuti washaya mwana iwe mamuri mese muri vaviri chete. Handiti saka chicho from the vakazoti vanhu vakati already kana zvakadaroka hatitarisa imudhuze umo tione kuti hatingamuwani here. Hatimbonei kweko munin'ina wamai vake Anesu. Vamwe vakaenda ikoko, vamwe vakasara vachitsvaga muarea. Wanikwe hoyo mwana akazvambarara, akamonererwa, mune waya muhuro, mune chigero muhuro, mune malolipopu mumhuno. Akati kwasiya Anesu ari panapa akaurayiwa, vanhu vakatanga kuzhambidzana vachidedzana uya imone. Iye akabva azobatwa nani nevarume vakanga varipo vaitsvaga. Haana kuzoenda kure. Mwari vane minana. Haana kunongoti akatanga manje kutanga kungozvida kunonzi kudii kuzvibiga. Manje boys dzatopo already. Ndobva vauya vakomana vakachamuti gumi rakadya vaviri. Vakati titaurire. Ndiani akauraya mwana? Mamuri vaviri makarara muri vaviri. Wakazomuka uchienda kumaraini kundotaura kuti mwana ashayikwa. Imama chingotu. Chii chakaitika ndopakatanga kuti zvechokwadi ndindamuuraya akunyatsotaura manje chokwadi arwadziwa neshamo. Tataura nasekuru vaNesu, hanzvadzi yaambuya vake, avo vaiti vakanzwa rufu rwemwana vari kunyaradzo yamai vavo, uye vatsanangura zvakare vachiti sekuru vemwana uyu vakabva vatorwa zvakare nemapurisa nokuda kwekuti muprofita uyu aivakwanisa mukati menyaya iyi. Asiwo zviri kunzi ari kuchinja zvakare kuti sekuru havamo. Ndonzi Maclaudia Lindo zita rangu. Ndini sekuru wemwana akapondwa nezuro anonzi Anesu. Zvakaita ndezvokuti isusu mai vedu vakashaya mwedzi wapera. Saka tatine nyaradzo yavo weekend iyo yapfuura yakazopondwa mwana iyi. Saka nyaradzo yedu yazopera Sunday. Saka mai waEnesu vakauya kumba iri Saturday. Ichireva kuti waifanira kudzoka kumba iri Sunday. So tiri pakati penyaradzo, handiti takazongonzwa vanhu vakuchema. Ndikasimuka pakati pevanhu vakagara ndikandobvunza kuti chii chiri kuitika. Zvikanzi Anesu apondwa. Ati Anesu apondwa nani? Zvaina madzibaba. Madzibaba uyu ari kutaurwa uyu aigara nasekuru ake pamba panapa. Achiti muprofita. Handiti ka? Imimi nasekuru ava, ukama hwenyu hwakamira sei? Ukama hwasekuru ava manje nditsano wangu ava. Mwana ashakirwa nemwana uyu. Mwana wanzvadzi yangu. Asi hanzvadzi yangu yashakira pamba ipapo. Saka ndo ukama hwacho huripo. Saka tazofamba kubva kumusha takatozodimbura nyara dzedu panzira. Taona kuti tinobatwa nerufu. Nyara dzeanozofamba zvakanaka. Ndo patakazosvika kunoko. Tasvika kuno tasvika mapurisa atowapo, asi mukomana uyu mhondi yanga iripo futi. Asi akakuwadzwa, akarohwa zvakanyanya. Nemwana anga akarara pasaidi. Asi maurayiro akaita mwana ndiwo anosirisa. Mwana akatanga arepo. Mwana arepo. Ndobva achekwa futi nhengo dzake. Ndobva avhiwa futi panapa padumbu panapa nechigero. Nokuti chakaonekwa chigero chakabaya apa. Nesitamba yanga akabayira mukanwa kuita kuti asachema asanzwe nevanhu. Nokuti pakafa mwana nguva yaipondwa mwana. Hapana akambozwa kuti mwana ari kupondwa nokuti anga akapakirwa sitambo mukanwa. Apedza kumuponda zvoita songe akabva amubudisa panze achimbozvozvorudza. Asi pamatauriro emhondi ari kuti mwana we airema zvisingaiti. Ndobva azotaura kuti mwana we akanetsa kufa futi haana kufa zvokumhanya. Akandinetsa kuti afe. Saka akaenda naye kuseri kwemba. Kuno ndiko
radzika pamubhedha wombambaira ndopamusiya ipapo. Nguva yemakuseni kwaedza akadzoka kumba kuno kuna sekuru Anesu kunoku ndobva atowayeresapo akapfeka magemenzi aine ropa ndobva ataura kuti no, ndobva adzokera kumbako ndobva ati no ndoshaya mwana ndobva anyepera kutsvaga mwana kunzvimbo yaiziva kuti hakuna mwana asi panga pane mwana aipaziva. Mwana akatozowanikwa nomwana wakataura kuti no mwana ari panapa waona muzvezve wemwana kuti no pane chinhu chinoratidza kuti paidhonza plazi pane ropa ratiri kuona here ndobva wazana mwana akatofa akabayiwa nechigero pachesta. Sekuru vemwana vakanga vachigara nemuprofita wepamba pavo? Pamba pavo ndova zve 2 months. Sei vakanga vatora muprofita akanga achivashandirei? Ndopatisiri kuziva kuti iwo kuzosvika kuti vamutore vagare naye apa zvakafamba sei, nekuti saka zvinhu no kwaane muprofita kwatsanu wenyu ku21 ina ndabva ndauya zvangu kunoku, asi vanhu vainzi vaitouya vakawanda vachitoungana vachibatsirwa nemunhu ende zoro vacho abva kunoponda muzukuru iyeyo atori kuseri kwemba ikoko akatobva uko akatouya akatoresa sekuru vacho utsano vacho panapo pamba apa nevamwe vanhu akatovayereseresa aindoropa nekuti azorohwa nevanhu azobviswa hembe dzake dzanga akapfeka shoti rakasara naro remukati ranga raanesi wacho futi remwana. Sekuru, muchinzwa mhondi ichitaura kuti hanzi kufa kwemwana uyu kwakatonetsa? Kwakanetsa hanzi anetsa kufa, haana kufa zvokumhanya, andinetsa ende airema noti ari kuti pandakamusiya ndatobvunza kuti ndatomuiga muguva ndaisingabvunza kuti ndamuisa pachena ndatowiga munhu zvoti haatooneki patangamuisa pachena ichora kuti muzukuru wangu akatomuka nezuro racho ndozvazonyesa kureva chaizvo nokuti munhu abva kunoponda muzukuru nyaya yakaita usiku handiti ichora kuti angani mukana wekutiza nokuti hapana kamuona handiti ka ende imba yacho kuna sekuru nokunemba yacho kure saigona kungoponda mwana obva atotiza asi akaramba achingotendera panzvimbo 1 ipapo kusvikira makuseni achibatwa. Sekuru vemwana vari kuti zvakafamba sei kuti murume uyu azoenda iye kunorara kumba kune mwana? Mune zuro ndichinyatsobvunza zvakanaka panga pakanzi muzukuru wangu iyeyu anowashekera nemwana uyu ndiye akakumbira muprofita kuti ndikumbira musare nechi nemwana isaumba nawo nyaradzwa handitika, asi muzukuru kuti azomubvunza susu makuseni apa kuti iwe ndizvo here kuti wakataura muprofita kuti asare nemwana zvanzi kwete ina ndamboti muprofita asare nemwana inini ndati mwana wangu asari nasekuru kuno sanzizva kuti ipapa apa zvoda sekuru vacho varipo manje ndoanyatsosanuka zvakanaka nokuti muzukuru wangu azviramba izvozvo kuti handina mbobvira ndati muprofita asari nemwana wangu handitika, asi sekuru ari kuti muprofita ari kuti mai vacho ndavati ndisari nemwana asi inini zvakatondirambirawo futi ndokuti muzukuru wangu asadawo kuti munhu panapa. Ivo sekuru vemwana vari kupi iko zvino izvi? Nezuro pakai mapurisa vachisunga mhondi naiwo wakabva wangotakurwawo wasvika kuruwa kuna kwavari izvozvo handitika tine munhu abva kumanje manje ikoko kuruwa ikoko ndoti mapurisa akazofona nezuro manheru vachiti no uyani nechekudya chasekuru avo nokuti watova musungwa nokuti wakutokwaniswa mumhosva mwakwana imo, asi nhasi muzukuru paadzokera ikoko nhasi pazonzi no mhondi yazoti hayo munyaya ndiri ndega sekuru ava pavo, asi nezuro vakanga vatokwaniswa munhu nhasi vatovharwa ikoko vari ikoko kumaseusi zvichida kuti sekuru vaburitswa here zvinosvika kuti vachingoriko ikoko? Vangoriko ikoko asi hadzi azochinya statement kuti no panyaya iyi sekuru ava apa ndakazviita ndega, asi akambenge ataura kuti sekuru varimo mumhosva iyi macho akatoti handisi ndega takawanda ndobvabudisa kuti muromo kuti pane munhu akandituma kuti nditore zvinhu izvi handitika ane mashopu mazvona saka haana kutaura zita remunhu wacho kuti ndiani but akati noti akabvunza kunzi waida kuendesa kupi zvinhu izvi kanzi no kune munhu akandituma kuti ndikakwanisa kutora zvinhu izvi ndonomupa undipa mari woshandisa pamashopu ake, asi akanga asina kuzozvibvisa pamwana zvakawanikwa zviripo? Akatobviswa akacheka zvakawanikwa here manje? ndopandisiri kuziva kuti zvakawanikwa nokuti vanhu vaingoti nokuti nguva yairohwa handiti pane vanhu vaimutora mavhidhios aiti no ndisunungurei makumu ndikutadzei pandabvisa asi kubvisa angabvisa zvoratidza zvachiri panzvimbo ipapo anga asati azviendesa bcause after aurai mwana munhu aingoramba achitendera panzvimbo imwe chete ipapo kusvika abatwa haana kure kwakaenda. Tikuona izvino izvi patori nemagemenzi ari pawaya, magemenzi aya ndeani? Rati magemenzi andakabvunzawo nezuro nchiti magemenzi ndaine zvikanzi ndeyake ndikati no magemenzi amasiyai pawaya ipapa handitika
chamapisa ndo nhau iripo panapa handiti. Asi wakumaona magemenzi aya handiti ka nezvembe zvake zvese toda kuzvipisa ndizvo. Saka ndakati sei magemenzi aripo ipapa chakutaura zvekuita nawo, asi solution ndeyekuti toda kumapisa. Ndo solution chete. Atikumaona. Boza atirwadzisa munhu, atirwadzisa singaiti. Mwana mudiki, mwana asina chaanoziva, handiti maona. Mwana asina chaanoziva uraya mwana zvakadaro zvazvisirizvo. Atarwadzisa singaiti. Tarwadzisa singaiti. Handimozviona. 12 years. Mwana aizviraramira, mwana aishanda. Zvakaoma aibatsira mai wake mukushanda kwake, aishanda mwana, handiti ka. Asi adimbura panyaya panzira nemhondi. Aputadza kuti aichitochengetwa kuti panapa. Handimozviona. Kwakupindwa unouraya mwana. Tataura nambuya munin'ina waamai vaamai vaanesu avo vati ivo vari kufungidzira zvakanyanya kuti sekuru vane ruoko parufu rwemuzukuru, mwana wavaida zvakanyanya, asi zviri zvakaitika ipapo kuti vakaregera kuenda kunyaradzo nevamwe uye mastatements avari kutaura vari kuvakwanisa munyaya iyi. Mushakabvu Asaya muzukuru wangu, mwana wemwana wasisi wangu. Chakaitika ndechekuti taiwe kunyaradzo yamai vangu kwaGoromonzi kunzwa iye. Dzakuma round 9. Sekuru wemwana vakafona vachitashaya mwana. Tobvati mashaya mwana sei asine zuro pamakanorara nemwana usiku. Haana kupinda mumba here. Saka ndakapinda naye mumba, but patazomuka kuseni ndo pataona mumba musina mwana. Vaireva mumba mupi sezvo mwana izvezvi kuti mwana aponderwa kumwe ivo sekuru varogara kumwe? Ndizvozvo statement yavakaita ndo matauriro avakaita. Ndobva vatavazongogara zvinge 15 minutes ndobva vatafonazve zvikanzi mwana asati tamuwana. But pakazofona kechi 3 vakafona vachichema sekuru vaiva. Ndopatakati kuti kwavarufona vachichema indau ndopakazoti zvoni mwana apondwa. Pakatako anogoti mwana apondwa, imimi manga mwana apondwa, imimi muchitaura kuti makapinda nemwana nezuro manheru kunorara. Nhasi kuseni momuka motaura kuti mwana hatisi kumuona, avo motaura kuti mwana apondwa. Izvo dzadza kuona maongororo atakaita isusu matauriro avakaita. Tatakatoona kuti munhu angakadi vanhu vanga vakatoronga majiri avo nemuprofiti waiti muprofiti waigara nayo. Sei muri kufunga kudaro nekuti ava ndisekuru baba vaamai? Musi wasvika musi weSatadhi kwakuti nyaradzo ande kunyaradzo. Ivo vakabva vataura kuti endai munondibatira basa, ini ndiri kusara. Apo inyaradzo yaambuya vavo ndizvozvo. Saka takabatanidza nyaya kuti vakanga vatoronga jiri ravo kudhara, but apa vanga vaona mukana nekuti mwana uyu waimuda zvisingaite muzukuru wavo. Pese pavanenge vari mwana iye apo. Saka takati vanhu vakanga vataurana kudhara nenyaya yekuti pavakaramba kuti vauye apo mwana uyu akanzi zvoni, ivo vakabva vati kune muprofiti waigara naye, imi chende munorara nemwana kupi uko. Ivo ndobva vasara vari kumba kwavo. Saka muprofiti iye aenda kunorara nemwana uko. Zviri kunzi mwana akaonekwa aine stambo mukanwa, abaiwa pasaidi apa negero chachiri pa chest apa. Zvichireva kuti jiri riri vakanga variita kudhara kuti stambo iyi yakanga yagara iri muhomwe. Muhomwe mani maive nestambo? Muhomwe uyi mimhondi. Zvichireva kuti jiri ranga ragara rarongeka kudhara, but vakazongona gepe kuti hama dzese poso vazhinji vedu ukama vanogara muno muEastview. Saka hama dzese dzemuno dzese vanga vari kupi? Vanga vari kunyaradzo. Saka patakazozvidzwa pakazomhanya vamwe vakasvika, poso vakazonguya nemakombi vakafamba netsoka. Vakasvika patoni polisi, asi pakasvika nepolisi vakamuona mwana. Asi pakutaura kwazviri kuitwa vakasvika kutaura kuti pakamondi matauriro yakaita yakati zvoni mwana uyu andinetsa zvisingaiti. Kune vese vandakauraya vanobvira vandinetsa semanisira ndiita mwana uyu. Zviro kuti mwana uyu nekuti vakavaitomumanikidza vanzi mwana akanga asingadi kunorara kupi. Aida kurara nasekuru. Sekuru ake ndo vakabva vaita kuti aiyoyochi enda nawo munorara kupi kumba kwa mama. Saka mwana uyu ndokungozongoenda kwaakaita ndokubva atonzi ma6 akatobva kumba kwemunin'ina wesisi wangu. Akatobva kuma6 ariko akatoti ndakunobika sadza. Akatobika sadza, akabika muriwo,
vakatodya vese nemhondi iyoyo. Zveni zvikunzi mwana uyu akazodanzwa kuma10 adanzwa kuma10 akada kuedza kumusimudza kuti aende kunomurasa murwizi bhosi vari mujinga merwizi kudai. Saka akamuremera nzi airema zvisingaiti zviri mwana akatangotanga kutorwisa ipapo. Saka akaita zvekuzozvuwa. Saka paakazvuwa ndobva anomwisa unge mumhomba imbambaira yeye. But iye sematauro aitaita kuti pandakanomisiya mumhomba imbambaira aifungidzira kuti mugomba. Ndokubva afushira. Akafungidzira kuti atofushira mwana adi avharika. Yeti mwana ngasina kuvharika akangofushira unga uku kwese makumbo esanza angari panze. Makumbo anga akashama kudai kinzi ningu dzake anga akachekwa. But vakatanga kusvika chaiyo vachitarisa rutanzi ningu anga asina. But patazosvika vachitanza aiyo ningu dzanga dzakachekwa. But papakasara kaganda kakabata zvekuti ningu dzakarembera kudai dzichienda sekumashure kudai. Amautanzi dzakachekwa saka kwacho kwakataura kuti pakazoro bosi patakafonera isu chinzi saka ari kurohwa nevanhu but pekutanga anga achiramba iye zvino akubvuma kuti ndiye azviita. Saka ndokubva tati alright. Saka pakazosvika mapolisi ichitora mwana ndopakabva patakurwa. Saka vanhu vakangoti nasekuru vake vanofanira kunge vachiziva nyaya iyi. Saka ndokopara kanzoti vakatakurwa vese vakaenda. Pandazosvika ini ndanzwa kuti sekuru wacho anzi iye anga kutaurawo kuti nasekuru wacho taizivana. Iwo pakuita nyaya iyi kwese kwaakaita ari ega. Asi sekuru vaiziva kuti ndozvoda kuitika. Sei imi muri kutendeseka kuti vari kuziva ndozvoda kuitika? Pari unongonzwa vanhu vachitaura. Vamwe vari kuti sekuru vari kunenge vainzi vakabata-bata saka muprofita uyo aivashandira zvinhu zvavo zvavakabata-bata. Imi ndozvamakanzwa eka ndozvamuri kuzivawo ere? Aiwa ichokwadi chokuti vakabata-bata nekuti mwana wavo uyu musikana vane vana 2 mukomana nemusikana. Uyu musikana anga akatovaka angatoni stendi yake pamba paba wake ipapo. Asi akasvika pakutiza pamba ipapo achiti ndiri kushungurudzwa. Baba vari kumurara nezvinhu zvavo manheru. Vane nyoka vane ishokwadi nekuti isusu takatombofambawo nawo ndimwe vana tiiti vabatsirikane. But sekuru vainzi vane chikara chakura. Saka vakanzi ndimutora chikara tichipise kuchechi. Vakati handikwanise kusimudza kuti ndiuye nacho. Vaitobvuma kuti vanazvo zvavainazvo? Kubvuma vaibvuma zvechokwadi. Saka vana vakamboedza kusezwa vana vachi vadiki vaviri. Saka vakabva vangozvineterawo. Saka isusuwo manje kuti tichipindirawo nyaya yacho manje yakuti zvakatiremerawo. But atichingopushwo vapi vana kuti fambai mutogona kuwana nani. But akatombosvedza vana Kingston Mapupu. Vakatouya nyaya iyi ikatombobuda. Pano apa nyaya yasekuru ava vachinetsana nemumwe muprofita. Vachinetsana nemumwe muprofita plus akazotaurawo futi zvinhu zviri kuitika pana baba nezvavakabana mabatiro wakaita mabatwa wakaita. Akazvitaura zvese pana Kingston Mapupu. Achida kuedza kuti pamwe anogona kuona mubatsiri through radio. But zvakabva zvangoguma zvakadaro. Zvichireva here kuti imimi manzwisisiro enyu kati kuona kwenyu muprofita uyu enga auya kuzovashandira zvinhu zvavo izvi kuti pamwe zvainge zvaakuvanetsa here muridzi wazvo izvi? Ai zvichifanira zvakwafirozi vaita ngonge munhu asimo mushe haanga asisaita semunhu kwaikwai baba wacho. Saka ndofunga mushedza kuita muprofita ndokutanga nomashedzero futa kwakamuita kuti vamubatsire. Ukandibatsira kundibvisira zvinhu izvi ndikupa stand. Saka mistake yavakaita vakatanga kupa stand muprofita wekutanga uyu. Muprofita atadza kubvisa zvinhu izvi. Saka nyaya yakazonetsana naye kuti vazochedza Kingston Mapupu engeri nyaya stand. Mwana uyu ndiye akasimudzira nyaya iyi kuti uyu akazotora stand mahara yeti zvinhu zvaakachedzera kuti abvise pamba paatadza kubvisa. Ndidi handibve pano. Saka vachingoripo pastendi asi zvinhu havana kukwanisa kuzvibvisa. Havana kukwanisa kuzvibvisa vakatovaka paseri pemba yazvo kuti hapana kana 2 meters kuti pamba pausvika pane imba yakavakira. Hapana. Saka vakabva vatongovatadza. Izvezvi zvakutogara good. Imi muri mbuya vemuzukuru afafiro inorwadza kudai. Chii chamuda kutaura kumuzukuru wenyu kana kuti kune vanhu vese kana kuti sekuru vacho vane ruoko parufu rwemuzukuru chamungade kutaura? Ini ndarwadziwa zvisingaite bosi kana patakazvinzwa munhu wese akapererwa nekukarwadziwa kuti mwana uyu mafiro aita anorwadza. Apa ari kunzi akatanga repwa. Zviro vakamurepa kwakumubaya kwakumuita sei zvinhu zvinorwadza. Saka kana sekuru ava zvechokwadi vane ruoko rwavakaisa aiwa ngavatongozva mutengo wainde zvavo bozi hapana chavanogarira. Izvezvi mukadzi wavo achembera kana kutaura kana chakubika kana kutsvagana kuchera mvura agoni. Iwo nemuzukuru ndo vaita izvozvo.
Saka takutotadza zoti mbuya wasiyawa kana zvikanzi mhosva zvishoyo yabata vachaitwa sei. Saka tinotongotaura kuruzhinji kuti akomana zvinhu zvarwadza zvechokwadi pozi mwana afa achirwadziwa. Ndizvo zvarwisa zvekuti munhu haana kwanisa kutiza, haana kwanisa zvinhu zvake zvaaita aitongoona sekunge zvaita izvo zvisina. Pamwe mudzimu wemwana but atarwadziwa zvisingaite mafiro acho haana kuita. Asi chimwe chinhu futi chakuita ndechekuti baba wemwana uyu nekuti mai avakarambana nababa wemwana uyu, saka vakambonzi chimbotipa mwana timbogara naye. Mai vakati mwana achiri mudiki regai ndimbochengeta samai. Saka pavakazofonerwa nezuro kunzi mwana ashayikwa ndokubva vati zvoni ndakambokutaurira kuti mwana uyu unza ukaramba, mwana wedu tomudari ari mupenyu, ndobva wakata foni. Saka vakazosvika nezuro baba wemwana uri kuSouth Africa, twin brother yavo ndo yakauya nenhanzvadzi dzacho nasekuru vari 4. Pavakasvika vakangoti tida kuonoona panzvimbo paivo pazvaitikira, ndobva vaperekedzwa nanasekuru dziri hanzvadzi dzangu, ndobva vaenda ndobva vanoona panzvimbo. Havana kuzodzoka pamba, vakabva vataura kuti weda asudzoka kupi, haasi kudzoka pano. Ndokubva watobuda ndobva watoenda. Apa vana kupishana vana novasiva vanhu vakangota sekunge vangopiwawo mwana Samuel, but ari kushedzera kuti mwana asudzoka papi, asudzoka pano. Ndobva watobuda watobva watoenda. Izvo zvaari kuzoti vari kufunga kana kuti vachazoita sei. Pari kubuda zvakare nyaya yekuti sekuru ava vanenge vakabata-bata. Zvakatozombobuda pasocial media mushure mekunge mwana ari kuti ivo baba vake vanomita mukadzi zvekuti akatobva kunoku, uye ivo sekuru vakatobvuma kuti vane zvinhu zvavo zvavainazvo zvavakambotsvagira muprofita watataura naye panapa kuti abvise vachiti vanomupa stand. Asi vakazonetsana naye mushure mekunge vakuti stand yangu chindipa nekuti hauna kukwanisa kubvisa izvi. Zvazoita zvakare kuti vatsvage iye umwe muprofita uyu adai kuzorozva community yeEastview, auraya mwana nenzira inorwadza. Inini ndoitwa tendai nhau ndiri next door yasekuru avo, nditori pa next door nawo. Ndofunga zvakandibata nezuro ndakanga ndaenda kubasa, ndakazongonzwawo iri message unzi ndo zvaitika kuno. Ndatongobvawo kuno ndisina chandiri kuti zvizvi zvaitika, ndakakasika kuuya ndione kuti chii chaitika pa next door pangu. Ndopa ndiri kusvika ndiri kunzwawo kuti mwana akaitwa zvakaitwa kudzasuku kwakaigara amai wachoko. Ndopa ndakati ko chii chaitika futi. Ndikati semabvunziro andaikwanisa kuti ndibvunze kuna baba wacho, kuna sekuru wacho, kuti sekuru wacho sema next door tanga taane nguwawo almost nanhasi up to now tane ndofunga 3 years tisingataudzani, tisingawirirana. Pakatombobuda muchibuda muripo muchinetsana nasekuru vacho. Imimi pamai vaishandira, pamaigara pamba pavo muchivashandira, mai vashandira nyaya yei yazoita kuti zvakare vatsvage futi mumwe muprofita auye kuzoshandira pamba. Inini ndisingagare pamba pavo, ndanga ndisingagare ndichiita sendiri kuvashandira, asi kuti nhau taitongonamata tese. Saka ingori stand yandakangotsvaga kwavari tichinamata tese. Tagara takanga tataurirana zvekuwaka imba yakazopedziswa zvayo nemurungu wemukadzi Kisamarata. Saka nemwana wacho tatagarawo wasingawirane nemadzimai kwangu. Saka nekudawo kwandakazoitawo pandakazoonetsana nenzvimbo ino nemusangano wenzvimbo ino chinzi ndiri zvimatongo enyika ndoita zvepolitics, ndikadhemejiwa motikari yandaifamba nayo ndikaripota kupolisi. Zvakazoita kuti ndiwengane nababa ava kuti ndiwengane nemunzvimbo twaripoteri yenyaya yepolisi, ndichiita kuti muridzi wemotikari yandaifamba nayo ione kugadzirwa. Saka zvakaita ngezvakrieta nyaya pakati pangu ini naiwo ruwengu, nekuda kwokuti chinangwa chaachane vanhu wachanga chinangwa chekuti iwewe uri opposition, chibuda mupi chibuda muno. Asi zvakakona hazvo wakazouyawo wakatorawo nhau wakangoti kutikwanisa hatina simba rokuita rokutida nekuti zvinhu zvamakataurirana zvinoda makotsi. Zvangoperawo zvakadaro ndikatendawo polisi, shedzwa polisi wakaramba kuuya. Saka inini ndandisina zvangu kuti kunamata kwandaiteta nawo takatonamata nawo through inini ndatobvawo kusowera tainamata tese. Ndopa wakazonditeerawo inini kusowera ndakavhurawo
pasekusaidi nechekudzasuku. Saka sekuru vemwana vamainamata navo. Azonamata nawo mushure mekunge wabvawo kusure kwandaita kwandainamatira. Tanamata tese, hatina kuzonamata tese nguva yakareba. Takanamata tose nguva inogona kuita pfupi. Pari kutaurika nyaya yekuti ivo sekuru vane zvavaida kushandirwa pamusha apa. Semunhu wainamata navo mungazive here kuti chii chakanga chichinetsa chazoita futi kuti vazotora muprofita uyu vamuise mumba mavo vachigara naye. Sekusvikawo kwandakaita nini handina kutangira kunamata ipapo. Ndakasvikawo dziri tsananguwo nomweya kwawariwo zvichinzi pane kubata-bata kwavakaita kwavakaita sekutiwo kugara kwandaita nawo yanga iri nawo yongotiwo tibatsirane. Asi chakazoita kudaro mai ndechekuti inini ndakazoti sezvo tainamata uko ngatichiitei Zambara, kumashure tinoti Zambara, ndiwe tono kubatsirana pamba apa tonoti zvinhu zviripo zvakamira sei, sezvo inini handisati ndatakura dare repamba penyu, handisati ndaona kuti zvipamba penyu zvakamira sei. Ndadaro zvakaratidza kubatikana kuita semunhu asiri kuda kuti zviitwe, ndopo wakabva wachinja sangano. Saka handikwanisi kumanikidza munhu kana asingade kuti zvinenge zvataurwawo nemweya kuti zviitwe akaramba. Saka ine handiripo pakumanikidza pachimanikidzo, nokuti zvimwe hazvina chimanikidzo, hazvina kuti unomanikidza munhu. Saka wakabva wachinjawo sangano. Saka kubva ipapo madhezi iwayo hatina kuzokwanisa kuti tigejane kuwirirana semanext door. Asi kubva kare kwese kubva ma2008 takaitowirirana uye zvisinei zvokuti ndakugara kuno ndine stand, ndaigara ku4 nestand 4 ndisine ndakugara kuno taingowiriranawo munhengo yauchishanya kunamata vanhu vanongofamba masowe emasangano muchiita se muchinamata. Ndopatakaziwanawo ipapo ndikazotsvagawo iri stand pavari wakanitengesera stand ndikaita se ndikagara. Saka ivo vaigara vachikirashana nemwana wavo vasingawirirane nemwana wavo uyo ane mwana azoita se azoshayikiwa nemwana wavo. Ndosaka mwana akanga akugara uko achichengeta uko nekuda kwokuti aitogara apa paaigara papapa pastendi yake yanga iri apa, imba yake yakadonhawo nemvura. Saka akanga akuzoenda achichengeta kupi uko. Saka nhau yekuti kusawirirana kwaaitoita nevabereki yanga iri nhau kwataita nemadzimai yanga iri nhau kuti aitsurwa kudesana kwaaita nevabereki vake vachinzi zvauri kuita zvazviite wachinendo pakuzosvika pakuzonesana kuti hazviite zvaunoita vabereki zvikushungurudza vabereki. Ndo zvakasaita kuti asuduruke iye atinega ndisuduruke pano ndite se ndiende. Chii chamungade kutaura? Nekuti vanhu vari kutotaura kuti murume uyu mushure mekunge aponda mwana akatouya akayeresa vamwe. Imi muri madzibaba, uyu ari kunzi madzibaba, chamungade kutaura pamusoro pezvaitika mumasangano enyu imimi ekunzi muri mapostori? Nhau inoitika mazuva ano kana n'anga chaiyo iri kupfeka gemenzi ichida kushanda nezita rezita resangano, uye handingamuti anga ari mupostori chaiye. Mhaka nechikonzero nguva yavakagara yaakauya achinzi ari kunamata nawo haisi nguva yekuti mwedzi kana svondo 2, kungouya akapfeka gemenzi nezvaakazotaurawo mushure nesuro achitaura kuti ndakanga ndakatombobuda pai, akatombobuda akatombobva ujeri. Nenguva yaanzi abva ujeri yacho, nenguva yaazonamata yacho haana zvichireva kuti chinamata ichi akachiwanira muchijeri, haana kuchiwanira kunzewo. Wapostori wokumasoi chaiyo wane chinamata ichi wachiwanira kunze vaite unhu hwakadaro, nokuti vanenge vaine tsananguro, vanenge vaine dzidziso, vanenge vaine chimiro chokuratidza kuti chinamato chiri ichi zvatotishamisa zvandishungurudza kuti haukamu kuti zvisvike panhano yakadai pachipostori chedu hazviwanzokuitika. Saka ukuwanda kwaiita nenguo ane zvaaigona aitsvagawo. Mazuva ano kutsvaga ndarama, uri kutsvaga pfuma, uri kutsvagawo mbiri, uri kutsvagawo zvakasiyana-siyana pakurarama. Mbuya ndakaroorwa naamai vashayikirwa nemwana ava, mwana watete wangu, hanzvadzi yemurume wangu. Muda kuti chii pamusoro perufu rwemuzukuru wenyu? Ndapatikana zvokuti zvandirwadza svika pekupedzisira, nenyaya yekuti mwanasikana aichengeta ega mwana wake. Baba vake vangu vakaramba mwana, mai vangu vazvimirira vega. Chiro chinorwadza chekuti mwana akabva naye ari mucheche kusvika pari zvino. Asvika nhasi achitarisira kuti ndane makore mashoma kuti mwana wangu andibatsire, tasangana nechityiko chakafanana neichi. Saka handiri kunyeperai, zvinhu zvandibata kusvika pekupedzisira, zvandibata. Tiri kunzwa isusu kuti munhu uyu akaambenga ari mujeri,
aine mhosva futi yekuti oponda onzi iye akubuda. chii chamungade kutaura pamusoro peizvozvo zvekuti dzimwe nguva tinoona kuti vamwe vari kubudiswa majeri vari kudzoka vachizongosvikopara futi mhosva? Chokwadi inini ndo manzwira ndaizviita, ina ndidi kunyepa, handigari panapa, pane pandogara kuseri uko. Madzibaba ava ndinobvira ndakambovaona, ndaitouya kuno nditotori negadhi rangu ndodiridza apo, ndaitouya mazuva ese, asi handinobvira ndakavaona. Pakaitika chitiko ichi ndo pandakangotanga kunzwa kuti vaigara pamba apa, asi ndandisingatozivi kuti pane munhu aripo. Saka ndinongoti kurudzira zvangu kuti kune vamwe vanhu, munhu wausinei naye siyana naye. Usatore mutoro kuisa mumba mako. Unonzi mutoro muhombe kuchengeta munhu akadaro anozokusvitsa panguva yakadai yekuti ufungidzire kuti kana kuti udze vanhu kuti ndoti kudii. Handidi kunyepa, zvinotorema kana kuti uzvitsanangurire munhu kuti ndomuudza ndichiti kudii, zvinotorema, handikwanisi kuzvitaura. Tataura nachairperson wekuno kuCaledonia vePeace Committee vati ivo chiri kunyanyoshungurudza inyaya yekuti kukura kwakaita Caledonia yese ino, dzimba dzotodarika 60,000 hamuna police camp. Mabhesi akanga arimo akavharwa kuti vaende papolice station iri padhuze navo, ino vanotofamba 15 kilometers kuenda ikoko. Saka vari kukumbira kuti vakwanise kupiwo police station kuno kuCaledonia. Uye vataura kuti vanhu vanenge vachigara nevanhu ngavatange vamboongorora kuti vanhu ava vakamira sei, nekuda kwekuti vazhinji vari kupara mhosva vari kutizira kuno kuCaledonia. Kunonzi kuEastview verse 14 ati starakare nzvimbo inozivikanwa seCaledonia, ati Caledonia yanga restare farm, Eastview ndo nzvimbo verse 14. Baba mungatitsananguriro here zvaiitika kunoko, zvamakaona imimi kana kuti zvamanzwa? Chokwadi, kuno kwakaita chiitiko chinosuwisa zvikuru. Mai vemwana vakaenda kunyaradzo kuGoromonzi, vaenda kunyaradzo kuGoromonzi, vakasira mwana wavo kuna baba vavo. Baba vavo vane munhu avanga vachigara naye asiri hama yavo, asi anga achigara pamba apa semubatsiri ari muprofita. So vakazoti kwavira ndopavakaronga kuti mwana awane munhu wokurara naye mumba. Saka pakazoita pakati peusiku mwana akabatwa akaurayiwa nechigero, akamubaya nechigero pahuro apa. Achibva anopusirwa pane kamba kari kuonekerako kane zvidhina zvisina kuplaswa. Saka haana kumupusira zvinoshamisa, angotora ivhu rembambaira shoma shoma ndobva angomuvhara pachipfuva panapo. Musoro wakanga wari pachena, muviri wakanga wari pachena. Akaita dismember maprivate parts ake. Aita dismember maprivate parts ake. Iye akazobuda kwaedza ndokudzokera kuna sekuru vemuzukuru oko. So zvadaro akadzokera ndopakanoisa ripoti yake yekuti ndiri kushaya mwana. Maneighbors nomba vati ande tinotsvaga mwana, vati vakauya panapa nemaneighbors, asi maneighbors varinotaura kuti vakaona ropa riri pachikabudura. Iye akanga atochinja shoti yake, atopfeka shoti yemwana. Saka zvakadaro vakazoronda ndokuona ropa richibva mumba, achiratidza pane mhuwe zvokuzviwiwa. Ndopavakazoona mwana akaradzikwa apo, ndokuzobatwa akaitwa achibva arohwa, asi haana hake kuramba nyaya dzake, aingobvuma. Ini personally ndakasvika ndakandafonerwa kunzi ndo zviripo. Ndakasvika ndikatoita interview achibvuma nyaya dzake kuti ndo zvandaita mwana ndauraya. Ndikamubvunza maprivate parts waisa kupi, akanditi handina kutora, mukadzokera pabhodhi munosvikaona kuti zviripo zvese. Ende chokwadi ndakazoenda paipa, inini personally ndakasvika ndikaona kuti akanga angochekwa achibva kuno kumusoro, azvichibva zvangorembera kudai.
asi sekuti munhu kana zvatobviswa kudaro zvinoshiringa zvanga zvadzoka vazhinji vana kuzonyanya kuona vazhinji vakangoona rironda asi zvinhu zvanga zviripo. Tiri kutaura mwana akura zvemakore mangani? 18 years mukomana. Ende pamusoro pazvo dambudziko ratiri kuita ndiri kuti iye akatobvuma ega kuti mwana akamusodomaiza neurombo zviri kurwadza kuti mwana iyeye akafa rufu runorwadza akasodomaizwa akabayiwa nechigero. Anoti kuti asadeedzere akatora maswits aya eraund aya anodyiwa nevana amunoti mastambo aya tora akapakira pahuro pemwana kuti mwana asadeedzere. Saka mwana afa rufu runorwadza rokuti takaremerwa semusha. Inini hangu ndichitaura ndiri ward chairperson weCaledonia Peace ward 23. Ndiri kunyanya kuchema zvikuru kuti zvinhu zviri kuitika hazvina kumira zvakanaka, uye chikumbiro changu zvakare kunharaunda tine vatungamiriri vatinavo vatinoti dzimwe nguva zvakanaka kunyatsonzwisisa munhu kuti kana achiuya mumusha abva kupi, anoita nezvei, history yake inogona kutireseka here. So ndo dambudziko ratasangana naro mumusha muno. Muri kutaura kuti Anzoni aigara nasekuru ari mushandiri ari muprofita, zvichireva here kuti kune vamwe vanhu vaitouya kuzoprofitwa nekushandirwa naye? Ichokwadi. Paakatouraya mwana akatosiya mubhodhi iri apo paakasiya muigapa. Mangwanani akatoenda kumba kwana sekuru akatosvikowana kuine vanhu vakanga variko akatovayeresa ikoko. Iye achitoziva chikabuduro chake chitori neropa asi akatonoyeresa vanhu. Saka ichenjedzo zvakare kune vanhu kuti matinoshandirwa umu dzimwe nguva matambudziko tinawo asi veduwe vamwe vanhu havana kuchena. Inini vanhu vatiri kutochema iye zvino izvi mwana nevanhu vakayereswa, nekuti vakayereswa uya vaya pakuziva kwedu isusu pachibhoyi tinototi vakatopfekedzwa bvuri remufi. Vakatopfekedzwa bvuri remufi, haukwanisi kuiswa musoro wako pamusoro, ruoko rwako pamusoro, nekuti munhu iye anokukanganisa mararamiro ako. Mataura nyaya yekuti zvakakosha kuti munhu achiuya kuzogara mutsvage kuti abva kupi, muwane kuti history yake yakamira sei muri kutaura nyaya yekuti history inodiwa pamunhu, asi munhu uyu ane zvimwe zvazozivikanwa here kuti akaita mushure mekunge auraya panapa? Eastview or Caledonia chiri kuti is a fairly new settlement. Semuenzaniso ndoda kukupai kubva patakamira panapa kusvika paRuwa police inopolisa area inoi is about 15 kilometers. Saka kukaitika mhosva zvinoremera munhu kusvika uko chekutanga. Saka zviri kuitika ndezvekuti vanhu vese vane mhosva dzavo, all the criminals vari kuuya vachiwanda mukati menzvimbo inoi nekuti vanoziva kuti hakuna mapurisa ari pedyo navo. Saka nzvimbo yedu inoi yatosara yanzvimbo iri kuchengeta vanhu vakawanda. Tine vanhu vari wanted nemapurisa vakawanda vari kugara mukati menzvimbo inoi. This is when kuti leadership ngaimbotanga yanzwisisa kuti munhu abva kupi. Also zvinokosha kuti vabereki vane misha yavo muno vakopareta neleadership. Patinge vachibvunza kuti munhu uyu abva kupi aita sei, hatisi kurwisa munhu. Vamwe vanhu bati pastendi ndipangu, muri kuda chii ipapo, ndini ndakaisa munhu ipapo. We are only trying to find out kuti history yemunhu uyu anogarika naye here. Tine macases ati one day vanhu vari kutiri kuziva kuti vakutopota vachipinda munhu mumusha. Ini personally ndakatombonyora tsamba yakaenda kuHarare Suburban kupolice tichokumbira kuti tingawane here police station iriko tsamba yandakanyora iriko kuHarare Suburban. Saka zvinondikosherawo
semutungamiriri werunyararo mumusha. Deno zvaibvira ndaikumbira kuna CGP vamutamba kuti vacherechedze Caledonia settlement ine over 60,000 ma stands. So capacity iyoyo inodewa kuti that area inoda kukabwa nemapurisa zvakanyanya. Hatigoni kurarama mukati menharaunda ine population of that magnitude tisina mapurisa. Kuruwa kunotiitira kurecho. Asiwo zvakare tine mapurisa mamwe chete wayo. Tikazoziva kuti uyu munhu uyu mupari wemhosva, inotozoita mhosva futi kuti ndimunange kuti iwe uri mupari wemhosva. Saka zvakanaka kuti mapurisa anga aripo tichitaura navo vari munzvimbo. I think by my standards Eastview, Caledonia, we may need about 3 to 4 ma stations kuti imanejeke. Asiko zvino izvi muchipatodiwa 3 to 4 hamutorina kana imwe chete? Hatina. Hamuna police station muno. Mabhesi akanga ari muno pakamboisa bhesi paMutamba, pakamboiswa bhesi pa Mzurusani, pakamboiswa bhesi pa Dama Falls apo. Tumabhesi twacho twese twakavhara. Vachiti chikonzero ndechei kuti vavhare mabhesi iko kuno kuchodiwa police camp chaiyo? Reason yatiri kupiwa ndiye kuti mapurisa havasi kurecruita. I don't know kuti mabudgets avo akamira sei, but tiri kunzwa kuti mapurisa havasi kurecruita. There are no recruits. Even ma replacements kuri kunzi hakuna ma replacements. Akusiya basa atosiya, whether wa retire kana kuti wadzingwa basa hapana replacement. Saka vari kuti vane shortage of staff. But then isusu we remain exposed semusha weEastview. We remain very much exposed. Zvazvinozopedzisira zvaita ndizvokuti vanhu kana vachinge vasangana nedambudziko ndopamunonzwa kuti munhu azorohwa nevanhu akafa, vanhu vatopara mhosva. Asi dai papa paine mapurisa, hasha dzevanhu dzisati dzanyanya kuwanda nekusimuka, munhu anongoiswa pamapurisa. Saizvozvo uyu akarohwa nezuro panapa. Zvandiri kutaura kuti inini ndiri ku Caledonia Peace Committee, ndiri ward chairperson. Ndakatosvika ndikanyararidza vana kurotsiura vanhu kuti veduwe musapare mhosva, musarambe muchipara mhosva. Uyo apara mhosva yake asingatirege kupara mhosva wo zvakare isusu. Saka ikurudziro yangu zvikuru kuti ndiri kukumbira hangu kuna CGP vamutamba. I know kuti vakandiona vanoziva face yangu. Ndimadhavishwa CGP musha weEastview Caledonia aona kumira zvakanaka, tinodawo mapurisa. Ndikotore kumashure, murume uyu abatwa, makazofamba naye sei? Mapurisa akazouya nguvai uye mutumbi wemwana wakazotakurwa nguvai? Mapurisa pakati akachallenge kashoma sezvo tiri kutaura kuti vari short staffed. Phone calls akaenda, vanhu vazhinji vaifona kuruwa. Mapurisa vaichema nyaya yetransport. Asi toda kuzotendawo zvakare kuti district chairman wemusha uno akatodhiraivha kuenda ikoko nemota yake, atozvipira kuti ndakunovatora. And luckily vakazouya zvavo, I think past 11 to 12 thereabout. Ndo pavakazosvika panapa pachizouya CID nomba vasvikoita basa ravo, vachibva vazotakura havo body vachienda. Saka nyaya imwe iripo ndiye kuti speed reaction yepolisi yedu iri kuti nonokei. Munhu anogona kunge ari mupenyu achitofa kurarama, but anogona kufa nekuda kwekuti time iri kutorwa nepolisi kusvika panenge paine scene yakanyanyisa. Zvekutoti dai munhu uya vanhu vakanga vasina kunyanya kutenderana kuti ararega kuramba achirohwa, tikadai tiri kutaura zveupenyu hwumwe hwakaparara, tikadai tiri kutaura zvedzimwe hama futi dzine mhosva. Saka munoona kuti timing yedu
ndo yatiri kunyanya kuchema kuti ngatiwanewo mapurisa anokwanisa kureacta. Kana ari muno muEastview, of course tinogona kungomhanya tichitsvaga mota inonotora muno mapurisa ouya, but kuenda kuruwa is about 15 kilometers. Ende dzimwe nguva dzimwe mhosva dzinoparika manheru ari tricky kufamba because a lot of things happen during the night. Criminals mazhinji ndo time yaanodi anowana nguva yawo yekufamba. Saka izvozvo zvinotinetsa manje. Mumwe munhu ane mota atori nani, but ukaitirwa mhosva uchifamba netsoka usiku ihwohwo 15 kilometers murima, unganosvika kuruwa here uri safe? Saidha uchaenda wobva wasangana netsaona, or you are marked thereabout, kana kuti you are robbed, hapasina zvawagona. Saka mapurisa tiri kuchema nenyaya yemapurisa. Munhu andakataura naye aive panapa is a prison officer, vamunoti magadijere vai. But asvika panapa akatoshamisika kuti munhu uyu is an ex-convict. Aitoona pachikurubi, akatotanga kumuzivira kuchikurubi. Iye wekuuraya mukomana uyu. Iye wekuuraya mukomana uyu mupari wemhosva akatozikanwa neprison officer akanga atouyiwo hake kuti azoona kuti zviri kufamba sei. Kati munhu ndakatombomuchengeta muchikurubi. Saka munoona kuti vamwe vanhu vanoriliswa vodzorwa mucommunity. Vadzorwa mucommunity, we know kuti kuprison mapastors ari kuenda achiparidza wati kana munhu ari muprison hamuna bhawa. So the only thing chaanogona kuita paya kutotendeuka ari mubhawa, but once abuda anogona kushanduka unhu hake akuno like this one. Anonzi akanga ari convicted of murder paakanga ariko. Saka this time adzoka asvikouraya futi munhu. Akanga apuwa makore mangani, akasevha makore mangani, uye vakanga vamuburitsirei? Well, I'm not sure. Hatina kuzoziva. Munoziva kuti ma prison officers chavo kuzongochengeta munhu. But isu hatambomubvunzawo hedu kuti akatora nguva yakadii ari asi dambudziko ndiroro mufungi. Hazvina kutimirira zvakanaka. Baba tauyawo kuno kuCaledonia kana kuEastview kwaitika chinhu chinotyisa kudai. Chii chamungade kutaura imimi pamusoro pezvaitika kuti imimi zvamakaona? Inini ndakatozongofonerwa chairperson wePeace Committee, tiri tose kuPeace Committee, vachinditsanangurirawo chiitiko chaitikawo panzvimbo yatiri inoyi. Nokuti panapa ndo pamuganhu wephase 14 nephase 21, of which isisu tinotungamira tiri kuphase 14 sorry. So semusha sevagarisani ndabva tangouyawo seshoko ratanzwa chiswiso chinosuvisa mama zvokuti age yemwana semanzwire andaita 13 years anova ndiwo watungamiri wemangwana. Zvina kutiitira zvakanaka, ende tichizonzwa futi kuti munhu aita izvozvo munamati wemasove kwatinotarisira kuti ndo kunowana mweya mutsvene nedzidziso neugaro hwakanaka. Tozonzwa kuti muprofita iyeyo ndiye aita kuti upenyu hwemwana huparare. Zvatibata tashanere muromo amai. Pavanhu vaitaura nyaya yekuti vainoshandirwa uye uri kukaona munhu achinzi anowandirwa zvimwe zvaari kuita vanhu vatofunga kuti vari kubatsirika. Pane vari kuti vaitobatsirika here nezvaita munhu? Chishamiso chatazonzwa tasvika panzvimbo ndechekuti patori nevamwe amai vatotaura kuti munhu uyu ndiye munhu akatondirepa. Ende nedzimwe nhoroondo dzatiri kunzwa kumashure uko kune mumwe mukomana anga achitsanangura kuti isi tatoshamisika kutomuonawo munhu uyu. Munhu uyu atori nenyaya dzekuuraya kuHonde Valley. So ipapo ndo patibata kuti vanhu kwatinofungidzira kuti kumasove ndokunoponera vanhu, kwakutozara mhondi, vanhu vakuhwanda nechikristu, iyo yari mapere akapfeka dehwe remakwai. Zvina kutiitira zvakanaka. Nenhau yatakungokumbirawo seleadership, taikumbirawo kuti nzvimbo yedu ino we know kuti inzvimbo yakauya through masettlements yekuti tiwane pekugara. But challenge iripo sekutaura kwaita chef wangu wePeace Committee kuti more than 60,000 people hakuna kana base kana police station
Moreover, distance yekubva patiri panapa kuenda kuRuwa police station is almost 15 kilometers. Saka zvinhu zviri kutotishungurudza. Takutokumbirawo kuna iwo wanoona nezvemutemo kuti watibatsire nekuti musha wedu wakura. Vazhinji vamwe vari kupara mhosva vari kuuya kunohwanda kunoku. Saka zviri kutibata zvakanyanyisa mufunge. Zviri kutibata zvakanyanyisa. Mai vari kutaura nyaya yekuti vakarepwa ava kuti vazomuziva panapa haana kusungwa here pamhosva yake yokuvarepa kana kuti vakanga vasingamuoni kwanga. It's like ma-incidents ari kuitika munzvimbo burikidza naye nokuti panguva yaanenge akapfeka magemenzi kunouya mapostori, but abvisa magemenzi anoenda kune dzimwe nzvimbo dzaanonoita mabasa erima. Saka pakuzouyawo parufu rwemwana ndipo wakatozoona kuti ko munhu uyu zvaanoti munamati yeti pamabasa ake erima aiita asina magemenzi. Handiri muri kuona. So zvinhu zvinosuvisa zvodai taitokumbira kuti dai hurumende yedu wambovhetwa vanhu ava vanofoma machechi ava nemasoni nokuti maincidents acho anyanyisa, especially machechi anopindira makomo vachizviti hatiri vana madzibaba ava. Tikatarisa rekodhi yavo yemhosva dzavo dzawandisa. Saka apa pakutoda kutotorwa action nokuti tunorasikirwa nevana vane zvipo. Tataura nemuvakidzani ati pavakanga vakaungana murume uyu asungwa pane vakasvika vaine mwana akatotaura kuti iye murume ndiye akambenge amutora, mwana uyu akanga atorwa nemurume uye pane mudzimai zvakare akabva anongedza kuti murume yeye akamubata chibharo. Taimuziva baba vachingodzi muprofita asi unhu hwake kumuona anga ari munhu anotyisa. Saka kufamba kwake kwose kwaanga achiita anga achingofamba vanhu vachingowanika suspect naye. Uyezve sekuru vanenge vakamboyambirwa kuti siyane nemunhu wenyu wamunogara naye akabva kumapurisa. Vakatomboyambirwa havana matanho avakatora. Havana semunhu anenge ari mumweya nechikuti munhu waMwari pamba pavo. Imi muri kuti munhu aiita kakutyisa plus ane kaususpect pane here vamakamboudzawo kana vemutemo kuti isusu munhu ari kugara munzvimbo yedu ka hatimunzwisise? Tinagona iri kukurukura asi vanhu vaingotaura serunyere kupetu kana munhu ane munhu pamusha akamboyambirwa akamba agere naye. Chazokuti chatishamisa nechekuti azongoona mwana akafa mufiro unotirwadza. Uye tabva taona kuti sakangochena yakutyisa. Uyezve nevana vedu kuti vafambe munharaunda vakutyisa nekuti ane mwana futi waanonzi akanga atombotora masvondo apfuura akanga achishayikwa. Saka pauya pano paitaurwa naye nezuro pakauya mwana mubereki nemwana. Mwana akati ndiye munhu akanga anditora. Saka vemapurisa vakati teerai naye kupi kuRuwa kumutemo. Sakura kuti munhu iyeyu mumusha uno anga chatinyangira zvekuti anga chapererwa nevana. Mwana waanga atora mwanai akakura sei? Ndinangozokuzwa kuti mwana mukomana kuti vanga nechikati kuti mwana uyu baba wake ndivangozonzi teerai naye sinzi vanhu vanga vangohwanda vanhu vongohwandawo kutsikirana kuda kurova murume uyu. Tiri kunzwa zvakare kuti pane umwe mudzimai wekuti akatotaura kuti akarepwa nemurume uyu, makazvinzwawo here? Mukadzi uyu akajamba akachema akati munhu iyeyu ndiye akandirepa mugomo. Aimukira zvekuti tiniva kuno tinogara chinotsvaga kumapurazi kushava kutsvaga zvekuti tidini tirarame. Saka anobva abatwa vatorwa mafoni varepwa. Saka akatozomuziya ipapa kuti ndiye munhu akandirepa. Akabva achema achidedzera kuti munhu iye ndiye akambondirepa. Saka kureva kuti tanga tine mhondi mumusha takatichengeta tichiti munhu waMwari achiwanda nenguva chena. Saka zvatirwadza zvizhinji kuti saka mapostori edu tikumbira vemutemo kuti ngakuve nemutemo kuti vanhu ngavavhetwe uye ngavavezve vane matsamba anoratidza kuti vanoshandira vanhu uye vanobva kupi uye ngavange vachinge vane zvakakwana zvinozikamwa kuti vari panzvimbo ipi uye nda basa rei. Nekuti vezikoko tinoona vachimbopa matsamba kuti vazive kuti nzvimbo yakadai TV Face 21 kune muprofita nhingi anozara akati anoshanda akati kuti akakapara chaapara tokwanisa kumubata ndokumuwana. Chii chamuda kutaura? Mataura mimi kuti sekuru vakatomboudzwa kunzi munhu uyu ari kunzi akabva kujeri. Tiri kuona kuti dzimwe nguva ivava vacho vanenge vabva kujeri vanosvika futi vopara mhosva. Zvamungade kutaura pamusoro pemutemo wekuti dzimwe nguva unosunungura vanhu vanenge vachityisa kudaro? Tinongochema nemutemo kuti kana tikata vanhu vanenge vaita zvamamadhazve ngavanga vachingasodzoki muvanhu. Ngavanga svoga method kuti kana achigara kogara vachirama vari kuti mweya wokuuraya uya toona unenge uchingomubata zvakare. Ndochinge chitoprofita tarufunga kuti aitoprofita vanhu vanhu nengozi kuti anoti anga achiuraya vanhu. Kuti zvekuti mwana andinetsa kuti ndimuuraye andinetsa uyu. Kura kuti munhu uyu anga achitova mune mweya wakanga kwamugara mwana akazama kurwisa. Asi akakurirwa nekuda kuti munhu mukuru. Undarepa mwana kakawanda. Uri muprofita waMwari saka unotsoti wapedzazve ushandira vanhu makusei nacho.
saka toona kuti vazhinji takusaspita kuti maprofita mazhinji ane marituals hatichagoni kuchisununguka munzvimbo kuona manenge wechena hakufunga kuti mondi. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe. Asiwo zvakare ticherechedze mashoko ataurwa nachairman vataura kuti tisati tagara nevanhu ngatinzwisisei kuti vari kubva kupi, history yavo yakamira sei, nokuda kwekuti murume aponda pano apa hakazike kutanga. Anotonzi iye aitotaura kuti pavanhu vese vandakauraya Anesu ndiye andinetsa. Tinoti mwanakomana zorora murugare uye hama dzese dzinyaradzwe.